Zvandakaona zvichiitwa nevamwe prophet vekuZimbabwe kuti varambe vachidiwa nevanhu vavo tiri muchadenga, vaiva nembiya nhatu uye zvakare neropa ravakashandisa, ende vaiva nemarituals avo avainge vachiita. Chinorwadza mukoma ndechekuti iniwo ndakange ndichivabatsira kuti ndinge ndichiita mhiko navo, even though ndiri muKristu ndinonamata. Mukoma ndauya pano kuzoreurura. I am a pilot uye zvekare I stay in the United Kingdom nemhuri yangu. Ndakarohorawo mukadzi murungu. Ndakange ndagara hangu ndichienda kuchechi kwavo profeti ava, saka ndakazotaura nemurungu wangu. Iye murungu wangu ane maprivate jets. Mapolitician akawanda emuSouthern Africa vanonyepa kuti vane maprivate jets avo, but anenge ari for rental. Saka murungu wangu ndiro business rake raanoita. I then approached the prophet with a proposal. Havana kana kumboramba, vakange vava kutoita sekunge jet rainge riri ravo ravainge vakatenga. Ndakange ndava nemakore ndichifamba navo. Prophet ava munhu ane mukurumbira muZimbabwe. Vanhu avo vanomuona papulpit vanototi prophet uyu munhu anoshandiswa ende ane simba raMwari. Asi ini ndakaona source yesimba ravo patainge tiri muchadenga. Izvi hakusi kunzi zvaiitika mazuva ose, asi zvaiitika kamwe chete pagore kana kuti mushure memakore maviri, panguva iyo yekuti vanenge vachida kuenda kuma special spiritual retreat kana kuenda kunana Nigeria, uko kwavanenge vachida kuenda kunoona maspiritual fathers avo. Dzimwe nyika dziri kuMiddle East handichatauri nekuti ndinozoita sekunge ndava kunyanya kubhaiza nekunongedzera munhu mukazozviziva. Saka taiti kana ndege yava kuda kusvika about 30,000 feet, ipapo ndipo prophet pavaibva vachizouya kucockpit vobva vati, zvinoita here munhu waMwari kuti munge muchiisa shiri yenyu paautopilot nekuti pane zvandiri kuda kuti ndinge ndichiita. Izvi zvaiwanzokuitwa apo kana gore rava kuda kunopera. Vaiti he wants to seal the year and to open a new year. Ini mukoma ndaibvuma, saka ndaibva ndachizoenda kuprivate cabin kwavo. Prophet vanenge vakagadzira zvinhu zvavo zvinotyisa. Vaiuya nembiya dzavo nhatu, hari imwe chete, uye zvekare negona remombe. Kana riri segona remombe rinenge rakazara ropa dzvuku, ropa iri rinenge richitopfungaira chiutsi. Saka ndege yaizosara iri paautopilot. Prophet ivo vaibva vachizotanga kutaura katatu vachisimudzira zvinhu izvi zvavanenge vakagadzika pasi, mbiya, gona nehari mudenga vachitaura. Asi vachitaura kudaro vaitaura nemutauro wechiArabic, vachidana mazita andainge ndisingakwanisi kuziva nekunzwisisa, vachisanganisa ropa riya nemimwe mishonga inenge iri mumbiya, vachizvizora muviri wavo wose. Ipapo vanenge vakapfeka rinenge rakaita kunge garments, but dziri hembe dzinopfekwa nemaNigerians vanhurume, muzasi vasina chavanenge vakapfeka, zvekuti ndaitotarira kudivi kuti ndisazoona nhengo yemunhu wataiti the man of God. Panguva iyoyo ndingangoti maziso avo ainge atochinja ende ainge achiita sekunge anopfuta moto. Chinonyanya kundivhundutsa nekundirwadza ndechekuti mumarituals awa ose ainge achiitika, ivo vaitouya vaine slay queen, ende vasikana vavaidanana navo kazhinji vanenge vari below 19, 18, ende vaisafamba nevasikana vanenge vari above 20, vanenge vatorwa muZimbabwe kana kuti maSouth African, vanenge varimo mujet imomo. But dzimwe mhiko idzi dzaiitwa, vasikana ava vanenge vasingazvizivi kuti pane mhiko dziri kuitwa. Prophet vaibva vachizoenda vobva vanorara nemusikana uya, asi chandinoziva ndechekuti mushure mekunge varara nemusikana iyeye vaienda mubathroom vakabata gona riya. Handizivi kuti vaizoenda kunoita sei negona iroro. Mukomana chindakapinzwa mazviri zvinhu izvi, ndainge ndirini ndaizoenda ndichinodurura ropa riya ravanenge vaisa muhari uye zvekare nemumbiya musink
yemujet iyo yatinenge tichifamba nayo mushure mekunge tapedza. Ndini ndaipukuta mbiya idzodzo tichisvika paairport. Mukomanashi iye zvino ndine mari dzangu, asi ndinoti kana ndikatarisa ndikasangana nemapictures avo Prophet pasocial media ndinozvibvunza kuti asi munhu uyu munhu waMwari here kana kuti iye anotoshandisawo madzishe emuchadenga, the demonic principalities, avo aiitira marituals iwavo kamwe chete pagore, gore rava kuda kunopenderwa. Ndiyo secret yandiunzawo pano. Kana mukaposta muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo he is a pilot. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndo mhiko dzaiitwa muchadenga. Hanzi Prophet vakandiudza kuti mhiko idzi hazviite kuti tinge tichidziitira pasi, tinofanira kudziitira mumhepo. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Ndine mbinga yakandipa 11,000 kuti tirare tose pandainge ndiri kumaperiod. Iko zvinozve dumbu riri kungokura asi ndiri kunzi handina nhumbu. I don't understand kuti what is going on. Zvinhu izvi zvakamboitika before. Mukoma muri sei? Ndiri kureurura nekuti ndapererwa uye zvekare ndiri kutya. Inini ndakapfuurirwa neimwe friend yangu. Kana muchiziva kune imwe website iyo yavanoti strip chat. Saka strip chat iyi zvaunenge uchiita ndezvekuti unenge uri pakamera, varume vanenge vachikubhadhara mari, vachikutengera sort of like masters, vachikuudza zvavanenge vachida kuti unge uchizoita, asi zvinhu izvi unozviita apo paunenge wakashama. Saka ndakange ndatova nenguva ndichizviita, ndakatokwanisa kutotengawo motikari nekuda kwembinga dzimwe idzo dzandaizotaura nadzo, then tobva tachizosangana kumahotels. Ndikavakirawo amai vangu imba, ndikabva ndachizoisa borehole pamba nemasola kumusha. Saka ndakabva ndachizosangana neimwe mbinga. Sezvo zvainge zvagara zviri zvinhu zvandainge ndichiita, ndainge ndisingachatyi kunosangana nevarume kumhotel torara tose munhu ondipa mari. Pandakasangana nembinga iyi kuzimu asi inogara muno muSouth Africa, takabva tatanga kutaura off platform. Murume uyo achindiratidza upfumi hunotyisa. Muna October gore rapfuura akanditi anoda kutaura neni physically, akabva andipa 11,000. akati asi pane condition kuti unge uchizokwanisa kuitora 11,000 iyi, ndikuda kurara newe pazuva raunenge uri kumaperiod raunotanga kugeza. Inini nekuda mari ndakati okay, it's fine. Saka ndakange ndamuudza kuti andipe mari yacho in advance, akati kwete, aida kuzondipa mari iyi pandinenge ndatanga kutevera my first day. Ndikati it's fine. Ndakamuudza mazuva angu avo andinotevera, akati ngatimirire. Kwandiri ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda inogona kunge yainge ingori fetish yake, ndikabva ndabvuma. Mukomanashi mari iyoyo mushure mekunge taenda kuhotel tikanorara tose, mari iyi yakapera nezuva rimwe chete. Chandakashandisa mari iyoyo handizivi mukoma. Kumusha kwakangomuka kuine emergency iyo yainge iriko, yainge ichida kukavwa neni futi. Saka after zvakazotevera ndo zvava kundidya moyo. Kubva musi iwoyo ndakange ndava kungoita mamwe masymptoms kuita kunge munhu abatira nhumbu. Ndikati hazviiti, ndichamirira kusvika mwedzi wapera. Mwedzi wangu wekuti ndinge ndichitevera mazuva akati akwana, ndikaona kuti mwedzi iwoyo handina kutevera. Saka ndakange ndava kutoratidzika semunhu ane nhumbu. Ndakashamisika. Umwe musikana achindibvunza kuti kasi you are pregnant. By then ndainge ndava kutoita sekunge munhu atova ne4 months. Saka chiri kundishaisa hope ndeichi. Ndakati ndaenda kumadoctors. Doctor wekutanga mumwe muIndian akati you are pregnant, you are 4 months pregnant. Ndikati how is it possible kuti munonditi I am 4 months pregnant yet I know kuti inini I'm not even pregnant. Akati ndo zvandiri kuona pa ultrasound yangu. Ndakabva ndachizotanga kuenda kumadoctors akasiyana siyana. Ndakaitwa ultrasound, mascans nema blood test, asi mhinduro yacho
yava imwe chete, handina nhumbu. Makuseni ndinotomuka ndichitonzwa ziku-metallic taste nomukanwa mangu kuratidza kuti nhumbu iripo, ende ndinotonzwa pane chinhu chinotofamba mudumbu mangu chinenge chichifamba, ende ndinotonzwa sekunge mwana wandakatakura muchibereko changu. Asi kana ndakarara especially masikati ndikabatwa nedzikirira, ndinonzwa inzwi remurume anenge achindiseka asi anenge ari nechekure neni. Ndava kufungidzira kuti 11,000 iya yainge isiri mari yandakangopiwa, asi imari yekuti ndakatengesa chibereko changu, ndichimutengesera chibereko changu murume uyu. Ndibatsireiwo maZimbabweni kuti ndiri kuda help. Kana variko vana madzibaba vamunonziva vari muJoburg vasingazondichivi uye zvekare vasingazondichajiwo mari dzakawanda, please help me. Kuti ndinge ndichiti ndiri kuda kubetserwa nana madzimai zvinonetsa. Mukoma regai ndikuudzei zvakaitika kuti ndinge ndichizovenga kubetserwa nechinonzi munhukadzi. Ndiri kuZimbabwe, ndaiva ndiine murume wangu, taidanana ende aita zvekudhiraivha matrack. Maproblems mumba akatanga kupinda mushure mekunge iye ava kuneta. Panguva dzekuti tinenge tiri mubedroom takatanga kufamba, sezvo ndakakurirawo muPentecostal, ndakati izvi hazvichadi munamato, zvinotoda kuti ndinge ndichienda kunovakirwa muteuro wekuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Taenda kuya madzimai vakatora mafoni numbers emurume wangu, sezvo iniwo foni musi wacho iwoyo foni ndainge ndisina, ndainge ndichabva mukutengerwa foni nemurume. Ndikati chitorai mafoni numbers emurume wangu ndichange ndichizotaura nemi. Saka akazotanga kutaura nemurume wangu. Murume wangu akazotorora madzimai nekuti ainge abatsirwa navo, vakamushandisira minamato yavo. Saka handidi hangu kubetserwa nemunhukadzi akaita seni, asi kana ari murume anenge ari honest, anoita zvinhu zvakajeka, aiwa ndingakutendai. Please zivai kuti kunzoko kune mbinga dzinotenga ropa revanhu rekuma-periods kuitira kuti vange vachisimudzira. Handizivi kuti mabusiness here, but zvinondinetsa ndechekuti ko chii chiri kufamba mudumbu mangu chiri kuramba kuonekwa nemameshini ekuchipatara. Ndidzo dzinonzi mhepo here idzi, kana kuti ndatova nespiritual child. Ndibatsirei mukoma Nashe. Chimwezve chakaitika kwandiri apo pandakatanga kuzivana nechinonzi munhurume. Ndakatomboti ndine nhumbu, ndikatoenda kuchipatara kukliniki kuZimbabwe, vakatoti une pamuviri. Ndikatosvika pakutonyoresa. Chakandinetsa ndechekuti mushure mekunge nhumbu yabva, ndakazoudzwa kuti ainge asiri mwana. Ameno condition yacho vanoiti kudii muchirungu, ndakanganwa. Saka ndo zviri kundinetsa kuti zvakamboitika kumashure ndo zvava kuitika futi here. Ndinogara ndichiteerera zvirongwa zvenyu uye zvekare yambiro yangu kune vamwe vakadzi vanofarira kuenda pamawebsites anokupromisa mari. Hongu unoita mari nekuzvibvisa nhumbi dzako, but ini ndinoti kana ndikagara pasi ndikati kufunga kuti ko kana kuri kunzi amai vangu vakazosangana nemavideos angu ndiri musho ndisina chandinenge ndiinacho, even though zita randinoshandisa riri fake uye zvekare ndinonyepedzera sekunge ndiri muSouth African. Saka maZimbabweni havangambofungidziri kuti munhu uyu muZimbabweni, nekuti profile yangu inoti ndiri muSouth African. When you post muzondizivisa, ndinenge ndirimo mucomment section. Please ngatisamanyisa upfumi nekuti unokwanisa kuzopinda muna taisireva. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti ivo vanoita hanzi zvestrip chat, ndokwavanoita mari dzavo. Hanzi ndakatosvika pakutovaka, kutotenga motikari, kutoizisawo ball, masolar panel pamba. Zvakangoma hazvo veduwe, asi hanzi tinopota tichibva ikoko tichizoenda nevarume kumahotels, ndo pavakabva vachizoshandisiwa vava kuhotel. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndainge ndimbori necrash, but crash iyi yava kuranwa nemuroora wangu. Inini ndakazoya kunoku kuAustralia. Saka pacrash pedu painge paine umwe mwana umwe muimbi. Zvakazoitika mukoma zvakaoma.
saka zvakange zvichitonditambudza kuti mwana uyu sei asingakwanisi kutamba nevamwe, uye zvekare ndaigara ndakangomutarisa nekuti ndaitya kuti anokwanisa kuzodonha akazokuvara. Apa ndaitofara kuti pacreche pedu tatovawo nemwana wecelebrity. Saka creche iyi yainge iri creche yainge iri kumasuburbs, ndisingadi hangu kutaura kuti yainge iri nechepapi. Saka mwana uyu aigara achiita mafits achidonha. Saka ndakaona kuti mwana uyu mamiriro ake ainge akashata zvekuti airatidzika kunge munhu ari kurasika pfungwa. Dzimwe nguva aitosvika pakudya tsvina yake. Saka amai vake vainge vatori muimbi wegospel, vaitorera zvekutodaro. Makore acho iwawo mukoma ndipo paya pekuti muimbi aita akaburitsa kana CD rake kana achifarirwa aita mari vanhu vachitenga ma-CD uye zvekare nemakaseti, vamwe vainge vachiri kuridza ari makaseti. Saka chaindinetsa ndechekuti vaingoita sekunge munhu asina basa nazvo. Saka hanzvadzi yangu ainge ari muprofita wekumasowe but kuri kunguo tsvuku. Mumwe musi akabva achizotora mwana uyu muchivande mushure mekunge mwana adonha, hanzvadzi yangu iripo neniwo ndainge ndiripo. Takatotora mwana tikaenda naye tikapinda muofisi. Ndakatomboramba hanzvadzi yangu mushure mekunge yandiudza kuti mwana uyu ainge achida kumuvakira minamato. Ndikati zvinonetsa ko kana kuri kunzi vabereki vacho kana vasingazvifariri. Hanzvadzi yangu ikabva yati yainge yaratidzwa kuti mwana uyu painge paine zvainge zviri paari zvaimunetsa uye ainge asati awira mumoto, saka aikwanisa kurapika. Hanzvadzi yangu yakati izvi hazvisi zvirwere zvechipatara, ingozi iri kuteverera mwana uyu. Tichiri pakati pemunamato, mwana akabva abatwa nemhepo, akange atova possessed. Inzwi rake rakachinja, akatanga kutaura nenzwi rainge riri gobvu rainge richitotyisa. Akatanga kureurura achiti, ndakaurawa ini, ndakaurawa. Ndini ndiri kukonzeresa kuti munhu uyu ange achizova nenzwi rinonzwikwa nenyika yose. Ropa rangu rakadirwa mundiro iyo inoshandisiwa. Ndakavhunduka zvekuti makumbo angu akashaya kana simba. Ndakazoshinga kufonera muimbi uya ndikamuudza zvose zvainge zvataurwa nemwana wake paainge ari possessed. Pane kuti ange achivhunduka semunhu ari normal kana kudemba, akandipindura zvainge zviine hasha mukati kwava kutokata foni. Akati, zvinei nemi, imi michingozivai zvekuchengeta mwana muchipiwa mari yenyu, zvimwe zvose izvo zvamuri kutaura hazvinei nemi, ndokutokata foni. Musi iwoyo mukoma ndakange ndisingazivi kuti achandisungisa here kana kuti because akataura zvainge zviri rafu mukati. Akati, munoziva kuti iabuse iyo yekuti munovharira mwana wangu muofisi, ko kana mamu abuse hanzvadzi yenyu yamuita abuse. Asi hanzvadzi yangu akavaka munamato akamwaya pagedhi repacreche. Mwana uyu takazotoita wekutobvisa pacreche nekuti ndainge ndava kutya kuti ndinokwanisa kana kuzotosungisiwa. Saka ndo zvakaitika izvi mukoma. Aitova munhu aitonzi iye muimbi atori an anointed voice but akauraya munhu ende ropa racho according to what zvakataurwa nemwana achitaurirwa nemweya wengozi. Ngozi yainge ichiti yakatengwa neropa ende ropa racho rainge riri muplate iyo inoshandisiwa kuti ange achidiwa nevanhu. Handiikanganwe nyaya iyoyo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Apa pamwe aitova muimbi wekuti each and every Christian mumba make aitoti kana akaridza masongs emunhu iyeye anotonzwa kuti zviri kuita. Asi ngatiitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashe, inini ndiri kutotaura ndakatotsamwa. Ndakabva mukuteerera confession yemukadzi uyo ainge achiti ane 200 rand, 200 inoba mari dzevamwe. Uye inini ndikuda kuti ange achizviziva nhasi kuti isusu nyaya iyi
takatochengeta audio yacho ende titori zvipoka ende tine masaluni muno muJoburg takatomumirira ende kana tikamuwana tichazomubata. Mukomanashe haangauye pano kuzotaura zvinhu zvakadaro kuti iye anopa vamwe vanhu ma200 rand mari dzinenge dzakashandisirwa mushonga kuitira kuti ange achizotora profiti dzedu achishandisa zvikwambo zvake. Inini neshamwari dzangu takatoita chisungo ende tiri kuda kuti tinge tichimutsvaka ende tichamuwana chete. Achati achigamuchidza umwe munhu mari inenge ine 200 iyoyo ende achazobatwa nekuti patori nevamwe sekuru vatinotoziva vanogona kubata vanhu vanenge vaine mari dzinoba mari. Atoripo umwe mukadzi akatombobatwa mushure mekunge aenda pane imwe saloon achikumbira change. Ainge aine mari iyo yekuti kana akakupa mari iyoyo inobva yaba mari yose yaunenge uinayo zvemusi iwoyo. Aiwanzo kufamba mumasaloon medu, ainge ari munhu anoitawo zvekuruka musoro but achirukira panze, saka aitaimira kana paya vanhu vava kuda kunochaisa paanenge achiziva kuti iko zvino zvivanhu vava nemari manje, ndipo apo paaibva achizotanga kufamba mumasaloon achiita sekunge anenge aine munhu waanenge abva mukuruka uyo waanenge achida kuti ange achizopa change yake. Takazozviona kuti there is something that is wrong, ndipo apo pakabva pachizoitwa mhiko, asi ndainge ndisipo. Mukadzi uyu mari iyoyo yaainge achida kupa munhu ainge abva mukunogadzirwa, mari yakaramba kubuda muruoko rwake, yainge yakangonamira muruoko rwake. Tikamudzinga tikati une mushonga tinokusungisa, tikaudza mamwe mazulu vakapopota zvisingaiti. Hameno kuti akazoenda nepi mukadzi iyeye. Zvinorwadza mukomanashi, unotiwo uri kushandirawo mari yaunoshandira pazuva uchitotarisawo kuti nhasi ndashanda, kuzonotarisa mupesi mako ongowana kuti hausina kana mari, imwe yose inenge yatonyangarika spiritually. Muroyi uyu anofanira kuziva kuti muJoburg munomu iye haangambotongi ende anofanira kuti anga achizviziva kuti tikasvitsa nyaya iyoyo kumazulu kana akabatwa yavanomupisa. Tiri kutsvaka mukadzi uyu ende ndakatotaura nevakadzi vakawanda avo vandinoziva vanoita zvekutamba maround table epaday kuti vangwarire kana kuri kunzi mugrupu mavo vanenge vachizviona kuti pane munhu uyo ari kuita zvinogara zvakadaro asi ivo vasina kana chavari kukwanisa kuburitsa in life. Tose takauya kuJoni kuzoshanda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Kana muchiri kuirangarira nyaya vamwe vanzvadzi vainge vachiti ivo vane 200 rand yekuti kana vakaipa munhu mari iyoyo, munhu iyeye haana chaanokwanisa kuzoita nemari yavanenge vamupa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma ndikuda kupa yambiro iyi kuvana veZimbabwe vari kuUK, America, South Africa kunze kwenyika. Mazuva ano kune n'anga dzamunoziva dzipa online, n'anga nemaprofita vakawanda. Munhu anoti chingotsvaka chakati nechakati titaure pavideo call, zvinogona kushanda panguva iyoyo, asi unofanira kuti unge uchiziva kuti unenge wazviisa pamusungo mukuru ende dare rimwe nerimwe rinopenderwa. Paunotanga kutaura nen'anga iyoyo unenge wavhura dare rinonzi dare pachivanhu. Chinonzi dare hakusi kungonzi kungosvika pamba pen'anga mutaurirana zvamataurirana. Dare zvinotoreva kutoti zvose zvamunenge muchiita chisungo chamunenge maita pasi pano zvekare nekudenga, ende unofanira kuti unge uchizviziva kuti hakuna munhu anongotanga kungorapa vedzinza rake vasingazvizivi. Saka kana mukaita zvinhu zvenyu pamafoni mopedzerana, paunoita online video call iwewe ziva kuti unenge wakoka vadzimu vemunhu iyeye
kuti vange vachikubatsira. Mungava muri muapartment mako kuLondon kana kuti kuDallas, ziva kuti unenge watokoka midzimu yemunhu iyeye kana kuti mhepo dzaanoshandisa pakurapa kuti dzinge dzichizopinda mumba mako dzikubatsire pamatambudziko aunenge uchisangana nawo. Saka dambudziko riripo manje vana vevhu tisingatukani kana kushorana nekuda kwezvitendero zvedu zvakasiyana, ng'anga iyoyo inenge yakubatsira online zvinhu zvako zvikafamba ikasvika pakufa, kana kuti ukaona kuti zvangu zvafamba kana kuti hazvina kufamba, dare rinopenderwa whether rafamba kana kuti harina. Unoenda unozivisa munhu kuti zviya zvatakaitirana zvakaramba, saka inini ndava kuda kuti tivhare dare iri because takabatsirana asi ndakaona kuti zvakaramba. Uye zvekare kana zvakaita uenda uchinonotenda, kana ukaregedza kutaura nayo usina kumboenda kushrine kwake munhu iyeye physically kuno kuZimbabwe kunovhara dare rake, mweya wake unenge uchiri active muupenyu hwako. Munhu iyeye akafa, mashavi ake anodzoka kwauri achida mubhadharo kana kuramba akabatirira pauri, nekuti unenge wasiya dhoo rakashama. Ndizvo zvinozotanga kukonzeresa kuti vamwe vanhu vange vachizova vanhu vanongorarama vari mumatambudziko, nekuti vane matare avakavhura avanenge vasina kuvhara. Zvinokonzeresa mweya wengozi. Ende musafungidzira kuti hunenge huri uroyi. Aiwa, kana dare chisungo chamunenge maita pasi pano ende chinenge chichizivikanwa nedenga, kana uine ng'anga dzawakamboshandidzana nadzo, tsvaka ng'anga iyoyo upinde mumatare uye kuZimbabwe. Ukasaita zvinhu izvi unokwanisa kuzoona kuti nekufamba kwenguva mabusinesses ako anofa, vana vako vanotanga kusangana nematambudziko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Yamawani. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi inini ndiri sabhuku, I am a village head, ende ndinofanira kuona kuti vanhu vakagara zvakanaka. Saka pane nyaya iri kundivhiringidza mupfungwa dzangu. Ndinoti kana ndikambobvisa Facebook neTikTok ndinozozvidzosera, nekuti ndinenge ndava kunzwa chipfuva changu chichipisa. Izvi ndakambozvinzwa pandainge ndichiri mufana wechidiki, pandakamboita zvimbanje kuita semunhu atova neaddiction nekuda kweTikTok neFacebook. Saka kubva muna December gore rakapera ndakange ndava nefoni yakanaka. Ndakatengerwa nemwana wangu ari kuSouth Africa, akanditengera foni yakanaka chaizvo. Akange andigadzirira maapp andinofarira. Pane inonzi Vidmate neYouTube kwandinokuonerai. Pakutanga ndaingoda kungoteerera kune maconfession enyu ndichinzwa zviri kuitika kune vamwe, asi zvishoma nezvishoma ndakange ndava kunakirwa nemaNigerian movie uye zvekare ndichiona mavideos ekuTikTok. Zvino mukoma ndiri kuona kuti ndinopedza usiku hwose ndakangotarisa pafoni pangu. Mudzimai wangu anoti kana akandibata ndinomusundidzira kure ndichiti ndisiye, ndiri kuda kuti ndinge ndichimbopedzisa zvandiri kuita. Iko zvinozvi ndava kuziva mamovies ose aPatience Ozoko, ende handikwanise kuti ndinge ndichirara ndisina kuona mamovie awa. Chimwezve chinondinetsa ndechekuti ndakazvijaidza kuti pandinoenda muchimbuzi kunozvibetsera ndinenge ndakabata foni yangu, ende handikwanise kuzvibatsira unless ndikapinda mutoilet ndakabata foni. Ndo zvandatova. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei panyaya yeTikTok. Ndo iri kukonzeresa kuti ndirambe ndiri pafoni. Kana ndikatanga kuona mavideo, zuva rinosvika pakunyura ndakangogara ndichingoona mavideo chete. Ndibetserei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa, ndo secret yandakatumidzirwa ichibva kuna sabhuku vari kuti ivo kana vakabvisa TikTok mufoni mavo vanonzwa chipfuva kupisa. Zvakangoma hazvo veduwe. Saka kuna na Facebook uko hamuna kusanganawo here nana Queen ikoko kuFacebook, vana Queen Nadia.
mahwani regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma ndiri kureurura chinhu chiri kundidya mwoyo wangu, asi panguva imwe chete ndinoita sekunge ndine shave reuroi, nekuti kana ndikazvidya mwoyo ndinonzwa ndichizvipa simba. Ndiri mukadzi, ndinonzi ndiri shamwari yakanaka nevanhu vakawanda, asi chokwadi ndechekuti ndiri toxic. Ndine mweya weubhanditi. Handidi kuona shamwari yangu ichibudirira kana kundidarika. Kana shamwari yangu ikauya kwandiri ichiti shamwari, ndafunga kuvhura kana boutique as an example, inini handimbomupopoteri, ndinotomuudza kuti zvose handimbomudzikisiri pasi. Ndinobva ndatanga kumupa maadvice akaipa kwazvo, ndichiita sekunge ndiri kumubatsira. Ndinomuudza kuti aise shopu yake panzvimbo pandinotoziva kuti ikoko anobroka. It's either marentals anenge achidhura kana kuti kunenge kusina vanhu vakawanda vanozotenga, kuti ange achiisa mitengo yakanyanyisa. Uye ndinozvitaura zvinhu izvi nezwi nyoro nyoro zvekuti anotenda achitofungidzira kuti ndiri shamwari yepedyo. Ende ndiri munhu anoparadza mukoma, ndinoita sabotage. Ndinomuudza kuti iwe unoziva kuti botiki yako iyi ine hembe dzinodhura, dai watenga zvinhu zvakachipa kana kumupedza nhamo. Apa ndinenge ndichiziva kuti kana akazotenga zvinhu zvakadaro achihodha, anokwanisa kuzoshaya macustomers nekuti zvinenge zvichidhura. Ndo zvandiri izvi. Handizivi kuti sei ndakazvarwa ndakadai. Ndinonzwa mufaro mukuru kana ndikaona shamwari yandinenge ndapa advice ichisvika pakutengesa furniture mumba, nekuti business rinenge raramba. Ndinoziva kuti ndiri kuparadza upenyu hwevanhu, asi pfungwa ngomanashe dzangu dzinotofara nekuda kweizvozvo. Ndinganzi ndiri munhu akaroiwa here kana kuti ndiri muroi? Sei ndisingakwanise kufara pandinoona vamwe vanhu vachibudirira? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, toti kudii kwavari vanzvadzi ava? Ndo kuroya kwacho here? Ndo shavi racho here reuroi? Kunzi unoroya masikati machena. Let us try to speak with our dear sister comment section. Ndichadzoka zvekare neimwe episode. Thank you very much for watching, as well as liking and commenting mu comment section.